Makadini rudzi, ini kuno upenya. Mbiri yangu ngunonzi Masimba Mukwaniri kana Chisi Oneka ruzhinji dzvera. Nhasi ngouya kufambira mberi pamusoro musoro kana gukumba rinonzi pachinogara denga nzvimbo. Apo kunokurukura pamusoro pezvemadenga nekusikwa uko akasikwa navo nomusiki muponesi Nyadenga Samasimba ose. Nguva yakapfuura kwakadzidzisa pamusoro pemadenga ivaya, kuchiona madenga akasika musiki igume, ngokuva kuapa midaidzo ine chirevo chinobatsira isu savana kunzwisisa zvinoreva musiki kunesu, kana zvakunofanira kuzadzisa chikonzero midaidzo yemadenga ivayo, shoko romusiki kunesu, uye shoko rakunofanira kupupurira kumusiki, sezvo isu nguva dzose kunoreva kana kuzvivisira kumusiki kuburikidza shoko ravo. Saka pamadenga aya ari gume, Mwoyo Muchena unodzidzisa uchidudza isusu vanhu kuchiri kunzi Mwari. Chikonzero Mwari ngomudaidzo wakokapuwa kubva pakusikwa. Kwakasikwa nomusiki kukaiswa mudenga rinonzi Chisi Chisva, ngodenga rakokavamba kuiswamo kuchiri kunzi Mwari. Denga rinonzi Chisi Chisva ngone English rinonzi Mars. Kuri mudenga iroro Chisi Chisva, Mwari vakarunzirwa nomunyengeri. Munyengeri ngo ainzi Mukurumbira. Mukurumbira ngo zvinoreva Lucifer. Mwari vanyengerwa namukurumbira, vakabva varasikirwa noumwari. Mushure mekurasikirwa noumwari, musiki vakabva vavabudisa muchisi chisva, vachibva vaisa mudenga rinonzi Ava. Denga rinonzi Ava ngo Earth. Vaiswa mudenga rinonzi Ava, vakanga vane mudaidzo unonzi vanhu kana munhu. Munhu ishoko rinoreva mune chirimo, asi chiri kureveka nezvacho kunzi mune chirimo moyo, saka kunodudza munhu moyo. Zvino munhu kana uzhinji kunodudza vanhu, saka apo vanga varipira pamhidzamo nararamisa. Pamhidzamo ngo anonzi Adhamu, raramisa ngo anonzi Eva. Saka vabviswa muchisi chisva pamhidzamo nararamisa, vaiswa mudenga Ava, vakunzi vanhu. Vari muAva vakabva vanzi vazadzise zvinhu zvakanaka badzi, vazvigadzirise kubvisa chivi chakanga chava mavari. Kana vachinge vabvisa chivi chakanga chava mavari chagumesa, vane mukana wokudzokera zvekare muchisi chisva. Saka vari muAva ngo pakauya shoko roumambo, huya umambo hwavakanga vanahwo vari muchisi chisva, hwavakarasikirwa nahwo pavakabviswa muchisi chisva vachiiswa mudenga rinonzi Ava. Saka kuuya kweshoko iroro rakanaka reumambo rinorayiridza nekudzidzisa vanhu ava ana pamhidzamo nararamisa pakuvamba, kudai vazvigadzirise chivi chigumese mavari, vagone kudzokera kwavakanga vari, ngo pakarayirwa ari kududzwa Jesu Kristu. Jesu Kristu vakauya neshoko roumambo
kudai vanhu vachivamba kuzadzisa zvinhu zvakanaka badzi vadzokere kuchisi chisva uko vakabva. Saka Jesu Kristu mururimi redu chikangozveko unodudzwa mhuke huru. Mhuke huru ishoko rakabva paumbeya rinoreva ngomi mukuru kana muka mukuru kana muridzi mukuru. Saka Ishe Jesu mhuke huru vakauya vari muchimiro chemunhu wavaida kuzodzikinura mupasi muava. Saka vauya saizvozvo vakadzidzisa shoko roumambo kudai munhu mugone kuzvigadzirisa mudzokere uko makanga muri mudenga rechisi chisva musisina chivi chamakanga mawana kuburikidza kurunzirwa nomunyengeri uyo ainzi mukurumbira Lucifer, akazopuwa mudaidzo wokunzi dhiabhori, munyengeri, mushure mokunyengera kana kurunzira vanhu. Zvino nokudaro shoko raIshe Jesu rakurumbira rakabatsira nekusunungura ruzhinji revanhu, asi vakasunungurwa naro kana vakabatsirikana naro avo vakadavira kuumambo uhwo hwavakauya vachiparidzira nezvahwo. Chikonzero Ishe Jesu vachiuya vachireva, ivo mhuke huru vakuri kureva nezvahwo, vakadudza ani nani unovonga kushoko reumambo ravakashumira unokodzera kuponeswa nekuzodzorerwa muchisi chisva umo makabva vanhu. Saka nhasi ibasa redu isu vanhu savana kudai kufambe maringe nedzidziso yeshoko iroro roumambo, kugadzirisike sezvo ivo Ishe Jesu vakazofira zvivi zvedu isusu. Ropa rupe rikadeuka pamuchinjiko kukanzi kosunungurwa kwose. Saka zvakosha kudai isusu kusevenzese nekukoshesa rufu iroro nemashoko ivayo avakadzidzisa oumambo, kudai kubambane kuzadzise zvido zvemusiki uye kuwane nzira yokudzokera nayo kuchisi chisva uko kokabva. Chikonzero vachienga Ishe Jesu vakadudza vacharayira moyo muchena. Moyo muchena ngomweya mutsvene nechishona uchakokera vanhu kudai vanhu vasimbe kana vadarikire nekunzwisisa shoko roumambo uye vazadzise zvido zvomusiki vagone kudzokera muchisi chisva sapakuvamba. Saka ibasa redu isu vanhu savana kukurudzirane nekugombedzerana kuzadzisa zvido zvomusiki kudai kudzokere muchisi chisva sepakuvamba kugare zvakanaka. Chikonzero muchisi chisva makanga musina madzudzo ose akuri kusangana navo kuri mudenga rino riri kunzi ava earth. Saka ngomashoko angu ekudzidzisa kubva pachizaruro chomusiki somudzidzisi mumasove, kudai vanhu vakanzwisisa, vanhu vakagamuchira, vanhu vakafamba maringe nedombo rechisimbiso, hwaro kana nheyo yeruzivo rezvido zvomusiki, kunovana mukana kunobvumirwa kudzokera uko kokabva kuchisi chisva rinonzi denga rokuvamba rokumusoro mumbiri yeumambo nhengo.